the land of faithless day lies a city foursquare. It shall never pass away, and there is no night there. God shall wipe away all tears. There's no death, no pain, no fears. And they count no time but years, for there is no night there. And they count no time but years, for there is no night there. All the gates of pearl are made in the city foursquare. All the streets with good and red, and there is no night there. That they need no sunshine bright in the city foursquare. For the Lamb is all the light, and there is no night there. God shall wipe away all tears. There's no death, no pain, no fears. And they count no time but years, for there is no night there. And they count no time but years, for there is no night there. God shall wipe away all tears. There's no death, no pain, no fear. And they count no time but years, for there is no night there. And they count no time but years, for there is no night there. And they count no time but years, for there is no night there. And they count no time but years, for there is no night there. Makadi vadiwa vateri nevatariri vechirongwa chedu pano paWoman to Woman paMandara platform. Tinoda kuchingamidzai zvekare to this week's episode of Woman to Woman. My name is Ngwenya. I'm your host. Pano pachirongwa tinoti every woman has a story, and we want to thank you for all the stories that you've given us, and my stories achiri kuramba achiuya. Tinoramba tichikukurudzirai kuti musatye zvenyu. Will make you feel very comfortable mukauya nestory yenyu, tobatsirana kuti story yenyu iburitse zvidzidzo, because the purpose yeplatform yeWoman to Woman ndeyekuti tiwane zvidzidzo nezvinhu zvakawira vamwe. Upenyu haudzidzwe patiri, hunodzidzwawo pane vakatitangira. Saka life yeumwe munhu ilesson book rokuti iwo zvisati zvawasangana nazvo, whether mufaro, whether zvinhu zvinosuwisa, pane ruoko rwaMwari runooneka pasituation imwe neimwe. Saka panapa toda kutendai vese vakaunza nyaya dzavo nevari kuramba vachiteerera nekuteverera mastories anobuda paWoman to Woman. Regai ndikukurudzirei kuti this is not the first story that you are seeing. There are so many others. Saka dzokerai munotarisa pamasocial media handles edu, paFacebook nepaYouTube. Like, share, moisa reminder, so that every time panobuda story paWoman to Woman you are able to view. Toda kutendai vanosapota vese, vanofeedback, vanotinamatira, nevese vari kutisapota in cash or in kind, whichever way. May the Lord truly bless you. We are so grateful for your assistance. Some stories that come paWoman to Woman dzinenge dziri story dzinosanganisa zvinhu zvinorwadza, zvinosanganisira kushaya. Saka padzinobuda
we've had responses of people who have formed magroups to support macases akawanda. Tinoda kuvimbisai kuti tichawana imwe nguva yatichakuunzirai vanhu vachona vama muchibatsira, so that muona kuti zvii zvakaitika tichiti where are they now. Saka we are planning that. Saka watch this space, rambai muchitarisa mascreens enyu for these developments dzinenge dzazoitika mastories atinenge takambokuunzirai. Amwe anodevelopa positively, amwe achidevelopa negatively. Ndozvingori upenyu. Life is filled with swift transitions and we have no control to what happens in life, but I just want to encourage you to continue bringing your stories. One other thing before we go into today's story is that we are planning to transcribe, to bring our stories in a language that everyone can understand. I'm very excited that there are people who are working behind the scenes flat out to make this a possibility, because at times some of our guests are not able to tell their stories in a language that we can all pick, but here and there I'm sure we can understand and follow the stories. So God bless you for what you are doing. Regai tipinde mu nyaya yedu yezuva ranhasi. To start off our program, I would like to welcome this beautiful lady in our studio today. Please greet and welcome our viewers at home. Makadiva Tereri. Makadi zvenyu, vaudzewo kuti ndimi ani? Ini ndinonzi Witness Liliosa Venge Madzimure. Hey, Witness Liliosa. Yes. There's another Venge, maiden name. Venge. Oh, Venge is a surname. Yes. Okay, Madzimure. Yes. All right. Thank you so much. Madzimure being the married name. Yes. All right. Because you don't look married. I thought nasiti name Sikanam studio. Because the story yenyu tiri kuda kutoinzwa takatoimirira panapa. Saka you are Mrs. Madzimure. Yes. Let me go to the Yes. Mkunda Venge. Yes. Vanhu vekwa Venge vanobvepi apa? Vanobva kwaChivi kumasvingo. Wezhira. Yes. All right. Taitira kuti dzimwe hama dzedu dzakatarisa dzibva dzatoona hama yadzo kuti Yes. ndewezhira uyu handiti ka. Ndizvozvo. Ko vekwa Madzimure. Vanobva Bwera. Vanobva Bwera. Padhuze nepadhuze vanodyidzana handiti? Ndizvozvo chaizvo. Tinoda kutenda. Saka kuno kuwoman to woman you've brought a story. Yes. Thank you. Saka inini zvandinowanzotaura panapa ndezvokuti your story is not my story. I don't want to overtake you and start telling my story in your story. Izvo zvinombosiitika kana ndikaona ndashaya munhu ari kuburitsa story yake zvandiri kunzwa. Saka nhasi ndiri kufunga kuti story yedu iri pregnant. And I'm going to give you time to unpack it. What is your story? Where do you want to start? Start from wherever you want. Don't worry about me. I'll be interjecting and asking questions. Zvinoisa kuti ndingonzwisisawo nekubatsira vari kumba kuti vainzwisise zviri nani. Okay. Ini ndiri mudzimai ane makore 42 ekuberekwa. Yes. You know, it looks like you'd pass for a 26-year-old. I got married when I was 26. Oh, is that so? Yes. Okay. And I have 3 children. My firstborn is in Form 2. Wow. Grade 6 and grade 4. Grade 4. Yes, I'm a teacher. By profession? Yes, I'm a teacher by profession. I teach in Epworth. Okay. Yes, here in Harare. Secondary school teacher. Okay. I teach Shona and music. Serious? Yes. Oh, wow. I got married, as I once said, I got married when I was 26 years. And makasangana kupi ndenchitra mayouth kanhu akateerera makasangana kupi zvino zvakafamba sekoti makatizira makakumbirwa makaita sei chii chakaitika pa26 apa? Inini ndakapedza chikoro changu zvakanaka 1999 A-level yangu, and I told myself kuti inini ndoda kumbozozvishandira ndiri musikana ndichimbodya mari yangu. Ipapo apo ndichipfeka zvandinoda pasina anondibvunza. Yes. So I went. That's where most of our young people miss it. Kuti munhu haatombohana experience iyoyo yokumbozvispoila to pay the body that works. Yes. Oh, wow. Okay. So ndakazoenda ku Teachers College, Hillside Teachers College in
2001. All right. Yes, and I graduated in 2003. All right. Ndobva ndatotanga zvangu kushanda. Wow. That's when I met this guy. Angari teacher. Kumasvingo, he wasn't a teacher. Okay. He wasn't a teacher. He was my friend's brother. You all right? All Yes, right. he was my friend's brother. Uh-huh. Yes. So ndakazororwa 2006. All right. Yes. After a courtship, Yeah, about 3 years. Wow. Okay. Mm. And then you got married. Then how was marriage? Munhu adya mari dzake apinda marriage achiti chero zvandichanosangana nazvo mari ndakatomboidya ndega. Mari ndakadya, hembe dzandinoda ndakapfeka. Saka zvandava kundosangana nazvo iku ameno tondoona tasvika ikoko because handizo regret kuti dai ndakambodai dai ndakambozvitengera chicken. And you know what, God is good. When I got into marriage, handina chandinoremember chandingati mumarriage mangu pakati ndakamboshungurudzika kana kuti kudini. Yanga iri mhuri yechikristu here? Mimi family yenyu yavanhu varoora navo? Yes, yanga iri mhuri yechikristu. Murume wangu akakudzirwa muchikristu. Iniwo ndanga ndakakudzirwa muchikristu. But anyway, taroorana vanga vasingaendi zvavo kuchechi. Asi isu tikamuka tichiti nhasi takanete isu hatisi kuda kuenda kuchechi. Zvaitooma. Hapana anogara pamba nemusi Sunday. What kind of a woman are you? Asingaendi kuchechi. Ko imimi hamusi kuendawo nebaba? Aiwa, munonotinamatira. So it was like that. Zvichifamba zvazvo zvakanaka. Marriage yangu handina pandinocomplaina zvese. It was okay. Of course, here and there. Yes, kamuri vanhu. Yes. Chonivana wamai vako chaivo wane mukazi. Munokonana, but kwete zviya zvokuti ndingazoti dai ndadzokera kumba kwedu. Okay. Aiwa. We thank the Lord for that. Yes. And then, where is our story? Because you've summarized your marriage, what then happened in life? Tikachovha kubva 2006. Then came 2021, July 24. My husband passed away. Wow. What happened? COVID-19. COVID-19? Yes. Yes. Zvakaitika, if you don't mind my asking, 2021 yachona iyo muri kuti COVID happened, vakarwara here kana kuti kuzwa mwana wengonzi short illness, vamwe vaipinda muzvipatara for maperiods akareba? What was your situation like? Vakangobva kubasa vachingokosora. Vangoti ndiri kuita kaflu, but it wasn't that bad. And zvakazoitika ndezvokuti inini ndakazobatira flu iyaiya manje. It was bad. But my husband hapana chainyanya kuratidza kuti ari kurwadziwa kana kudi. Ini ndiye ndaitorwadziwa zvokutorara. Then this other day we decided to go kwa doctor. Iwo anga wakukosorawo, ini ndichikosorawo. Ndobva taenda kwa doctor. Tasvika kwa doctor, we got tested for COVID-19. And the whole family was tested because everyone aikosora mumba. And ndini ndakatanga kutestwa. Ndobva ndatonzi COVID-19 positive. Yes. And I was like, COVID yazotivinga. But isusu tiri vekupora. Tinopora. Then my husband got tested, ndobvanzo COVID-19 positive. My children, they were also tested, but they were negative. So that's when it started. My husband, I think he got worried nenyaya yekuti testa positive. But we managed to go kwa doctor. Patikaenda kwa doctor kuti tinorapwa futi.
takatosvika tonzi uku kwamama test wa covid kwanga kuri kwadoctor futi but takazodecida futi the following day kuenda kuna umwe doctor. Musina shoti covid here kana kuti mama kutsvaka treatment? Treatment tatova nayo but ndanda kutoona kuti murume wangu zvinenge zvanga zvakuda kumukurira. So in fact I called a doctor, a friend wandakadzidza naye who is now a doctor, and he said uyai tione kuti chii. Tasvika ikoko ndopa vakasvika vachinzi inonzi oxygen saturation. Yes, and iwo zvanga zvisisina kumira zvakanaka, and they said takutova admit. Eno ndakabva ndatestwa zvikanzi mimi saturation yenyu iri right. So he was admitted. I think it was on a Tuesday. He got admitted. Saka ndaitoenda tinomuona because panga pari private clinic. Tichitotaura nyaya zvakatonaka chiseka, but it was I think Thursday andakazofonerwa zvichinzi takufunga kuti tivatransfer toendese to another hospital, to a bigger hospital. Yes, and Friday he was transferred to St. Anne's Hospital. Friday takasvika Friday manheru, and you know that time takaswera the whole day tichitsvaga maambulance because that time kwanga kuine pressure yemaambulance aidiwa zvakanyanya. So patakazowanawo ambulance takazosvika kuSt. Anne's, I think it was around 10 p.m. 10 p.m. and he got admitted. Tikatoonekana zvakanaka, ndikati manje kunoku kwasiyana nekwatanga tiri uko taiswera tichitaura nyaya, but kunoku ndakuya nemavisiting times. Yes, and I'm not allowed kuti ndizokuona, ndinongoya nezvandinenge ndanzi ndiuye nazvo. It's okay. Saka kutozoonana ndotozokuonai musi wandiri kuuya kukutorai maita se madischargwa. That was Friday night. Ndatodzokera kumba. I was so happy kuti my husband now, because doctor akatondiudza kuti kwatakuendesa kune machines mahombe. It's okay my Madzimure. Imimi how are you feeling? Wainzwa sei ne attack ye covid? I mean physically, how were you? Mwari vakangondisimbisa because ndindanga ndava the person who was running around to make sure kuti chanziuya nacho kuhospital ndamhanya kudi. Saka ndakangosimba, ndandatosimba ndandisingachatorwari. Maybe because of futi treatment yatakanga akatawana. Yes. So when I went back home Saturday morning, nditori kumba zvangu, ndakambodecide kumbobuda ndichienda pandaenda kundoona somebody. Ndakatozoti ndiri kumba ndobva ndafonerwa napastor vangu vachiti muri kupiko, tiri pamba penyu tauya kuzokuonai, tanzwa kuti muri kurwara, saka tangouya kuzokuonai. So I came back, and pandakadzoka ndakashamisika ndichiona vaine munin'ina womurume wangu nemudzimai wavo napastor namama neefriend yangu wekuchechi. Mama venyu maimufundisi. Alright. Yes. Zvikanzi ngatipinde mumba, manga maenda kupi? Vakutongotaura zvawo nyaya. Vatapinda mumba. That's when the pastor broke the news to me. Madzimure, munozviziva vamadzimure vangu vasinganzwi zvakanaka. We are very sorry kuti vamadzimure vashaya this morning. Isitavasiya nesoro manheru 10 p.m. tichitaura nyaya. And I was like, Mwari, ndinaomuzvibvuma. Ndakatogara zvangu pasofa. Ukati hakuna zvinhu zvakadaro. Ukati ndofunga ndatadza kunzwa. Saka ndakazovabvunza ndikati, saka mati vamadzimura hakusisina? Zvikanzi vamadzimura hakusisina. Ndopa ndakatanga kuchema. Ndakutofunga kuti munhu andaitaura naye nezuro.
kuchichazoitika That's ndonoza kuti mystery yecovid ka uri kutaura kuti makatesta mese positive but one didn't make it. Yes. And yet same treatment, same infection, you know. Yes. Wow, I'm so sorry. I'm so sorry. Saka vamadzimure vashaika. I time yecovid. Funeral yakafamba sei? Vanhu vanga vasingakwanisi kuuya. Were you allowed to kuti muchinogutsikana kuti munhu zveshuwa ashaika? Avo vanga vafonerwa nguva yekuzouya vakato bamunini ndo vakafonerwa ndo vanga vakanyoreswa sanext of kin. Yes. Alright. Vakafonerwa vanoti vakafonerwa kuma6 makuseni. Vakashayiwa kuti vozviita sei? Vakatozoenda through my pastor. Yes. Ndo vakazouya kumba kuudza munhu. Inyuzi hadzisi nyuzi dzekumhanya nadzo idzi. Anditi okay, reka ndikutore back a bit. I remember earlier on tichidiscuss I do before we came on set, you said that year was not only ndichadzoka hangu panyaya yavamadzimure pandoda kudzokera kutanga kwegore. There is something else that had happened prior to the death of your husband. Yes. Would you like to share? Yeah. 2021 was another year for me. In fact, it started 2020 December. My father-in-law passed away 2020 December. I think. Baba Madzimure? Yes. Wow. Yes. Sorry. Yes. And I was pregnant. And I gave birth. Baba wangu vachirwara? Vakangodona. Sudden death? Yes. Then I was pregnant then. 2021 April. Pregnant with your fourth child? Yes, with my fourth child. 2021 April, gave birth to a baby boy, and he passed on after 2 days. Ndabatsirwa. Yes. Mwana akaita sei? Anzi akaita inonzi respiratory what? Akatobarwa zviri right kana kuti anga achitori nedefective heart? It was a premature. Oh, right. Yes. So he couldn't make it. All right. Yes. Then May, my mother-in-law passed on. She wasn't feeling well or kubva pana baba. Yeah. So I think vakafectwa vakazonyanya kuafectika nekushaya kwakazoita chi baba. Then came July 2021. My husband passed away. Hey, I'm sorry. I'm sorry. You know, uri kudhila ya baba. Muchiri kuchema baba. Woita mwana. Iye mwana because watomuzvara ukamubata ukamupa zita. Wanga watomupa zita. Tatamupa zita. Mamupa zita. Mogara. Mbuya vemunhu. Mogara. This is May and then July. May, June, July. Yes. Saka zvaingo pasina kana nguva yekugriva. Yeah, I think zvinhu izvi zvakaitika in a period of 8 months. Vanhu vese 4 ava? Yes. Yes, I'm sorry. Then tiri panhamo yeCovid. How was it like for you? Most people vandinotaura navo kana kuti vanouya pano pashow, vamwe vanenge vachibatikana kuti vanhu havana kukwanisa kuuya, vamwe vaitya kusvika pane COVID, vamwe vaibva ungoudzwawo nedzimwe hama kuti musasvike. What was it like for you? What was the funeral like? Funeral yairwadza. Yairwadza because munozoti. Are your parents still alive? Yes. Okay. Hapana kukwanisa kuuya vanhu vakawanda. Ende vanhu vaiuya vaingouya zviya zvekuti vanomira uku kungoti nematambudziko mai Madzimure kudzokera.
zvezvokuti unowana munhu anokuhaga achitaura newe achikunyaradza hakuna. Ndakatoisirwa sofa rangu necheuku because neni wacho ndaitova necovid ka. And ini ndini ndaitoti kuvanhu musauya pano. Waitozvinzwisisawo. Musauya pano. Because vamwe waitoona kuti vaitouya vachitoda kuuya zvezvo kutosvika pauri. Saka indaiti because I didn't want to lose any more person. Yes. So ndaitozvinzwisisa. Yes, ndaitozvinzwisisa. Kuti I don't have to spread this disease to any other person. Because yatove reality yatotora mudikani wangu. Yes. Saka pakazoita auyazve pedyo hatizivi kuti zvinoitika. Okay. So but makaita normal burial kana kuti makaita iwo ma24 48? My husband akashayamswa 24. Takazomuradzika musi wa 26. Alright. Kumusha kubhera. Okay. Takakwanisa kuenda kumusha kubhera. Makakwanisa kuenda kumusha? Yes. Yeah, zvakaoma. Alright. Thank you for being strong. Thank you for being strong for those who are watching, for all of us, and I'm happy that you are strong yourself. Nandoda kubvunza mai Madzimure kuti this is 1.5 years later. How has been the journey here widowed? I also want you in your response to consider all the communities around you, the church community, the married community, your tribe of friends. How has it been? Are they still there? What has changed? What are some of the things that you have picked in your journey that might also help those who are watching us to know how they can be there for us? Panguva dzekumanikidzwa dzakaita sekufirwa, or the loss like you've gone through. What are some of the things that you've gone through that you'd like to share nevanhu vakatarisa vari kumba? Community yandinogara, zvandakasangana nazvo time yekufirwa kwangu, ndakaona vanhu vanosapota. Kwakune mamwe ma-similar days here mu-environment menyu imomo? Yes, angariko. Vanhu vakaafectwawo mu-community zvakadaro? Yes. So the community came together? Yeah, vanhu vakasapota, though people vanga vasingakwanisi kuuya, but financially in my community people vakazviratidza financially. Vakazviratidza kutextawo. Yes, kutexta. Vanhu vaitexta, vanhu vaifona, to the extent yekuti ndakatosvika pakutorerwa foni. Oh, okay. Anga otora foni ndiani? Ndimaimufundisi. Because munhu aingoti akafona totanga kuridza mhere ndichichema. Ndikati no mama, I can't do this to me. These people havasi kukwanisa kuya pano and I have to cry navo. Saka kana munhu atofona regai ndicheme. Yes, musi uyo ndakaswera ndichingori pafoni, vanhu vachifona, imwe chikata imwe chipinda. And financially vanhu vakacontributa mariro akaendeka zviri nani. Akaendeka zvakanaka. Which other communities would you like to talk about that have been there or that are still there for you or crumbled for you, crumbled on you? The church. The church. The church helped me so much. Though people vasina kukwanisa kuuya. But makazvinzwisisa. Yes. Because tinaona ne bitterness ne church. Because indakazvinzwisisa because ndaitoziva kuti COVID chirwere chaingo pararira zviri nyore. So kana vanhu vaizouya vachiungana zvaizonetsa. So kuchechi mufundisi wangu namaimufundisi, they were there for me. Vakauya kusvika ndichizobva kuenda kumusha. Saka chero pamakazodzokera kunoshipa makuenda kuchechi yenyu? Ndinoenda kuchechi. Hamuna kuita dambudziko kudzokera kuchechi kuvanhu vamamusina kufesana navo? Handina kuita dambudziko. Handiti? Yes. Makakundiswa naMwari. Vamwe makatumira kuenda kuchechi zvamuchose. Kuziva kuti chechi yakati later down. But chechi naMwari handiti even though Mwari achishanda kuburikidza nevanhu. Yes. But tiri kuitira kuti vamwe vari siri kuenda kuchechi
vangoziva kuti vari kutokuvara wese nekusaenda kuchechi. Yes. Okay. Then kubasa kwangu vanhu vakauya vakauya vakangouyawo vakagarawo panze ipapo. Vakauya to the extent yekuti vamwe vakatoti bhazi renyaradzo, vamwe vanga vatouya vaisafunga kuti kuchaendwa kumusha. Vanhu vanga vangouya zvezvo kungogara vangouya kuzochema nini. Bhazi renyaradzo parakatosvika vanhu vakatongokwira bhazi zvakatodaro tikatoenda kumusha. Muchingoona kuti hama dzangu idzo but saka mamuri angari pedyo nemi ndiani vana kuti you were isolated in your muri ipapo. Ndiri kuda kuti mungondipendera kapicture kacho mbichana. Imimi you are positive, vana vari negative. Who was with you? Maisero sofa renyu, was that the process throughout the funeral kuti you were on your own watching from a distance? Ipapo mainini wangu mudzimai wemuning'ina wemurume wangu she was with me all the way. Kutyawo covid vaingogarawo nechekure because inda ndisingadi kuti vaendewo padhuze neni. Asi she was there with me. She insisted to be close to you. She was there with me. Wow, toda kuvatenda mainini wavo. She was there with me. Then mai mufundisi wangu she was there with me. Toda kutenda. Ndiri kuda kutarisa mazuva atafamba iwaya. Ndiri kuda chiri kungori pamubvunzo kuti the communities enyu they've been very supportive up to now. Yes. Up to now vana vari sei? Vana vari right. Havana kukunetsai? Handina kuita dambudziko nevana, ndinoda kungotenda Mwari. Ndoda kutenda Mwari because first born yangu was in form 1. Anga achangotanga form 1. Kuchikoro kwaanga aenda kuboarding. Ende chinhu chakatanga kupinda mumusoro mangu pakashaya murume wangu. Kuti mwana wangu. Ndakatanga kufunga kuti will I be able kubhadhara fees yemwana uyu? Alright. Ndio chinhu chakatanga kupinda musoro mangu. Yechikoro chaangaendeswa nababa wake. So Mwari vakangozviratidza. Amen. Hama chaidzo dzemurume wangu dzakamira neni. Vakanditi Maiguru, mwana anoramba achienda kuchikoro ikoko kwanga achiendeswa namukoma. Ndiko kwaanoramba achienda. And these little ones futi kuchikoro kwavari kuenda ikoko tinenge tichingoita sei? Tinenge tichingobatsirana. Mwari wakudzwe. Up to today. Up to today ndo zvazvitongori. Yes. Saka tinodzitenda hama, handitika tinodzitenda hama nekusapota nekugona kumira nemi. Because dzimwe nguva tinosangana nemasituations ekuti munhu anotaura kuti hama dzakabva dzanditiza. Dzichitiza kwete kufirwa asi kudzitiza responsibility. Yes. Ndokuti vamwe vanenge vasachazivi kuti vobatsira sei. Chero dei vaine zvikwanisiro, vamwe vanenge vasisina zvikwanisiro zvokuti vakubatsirei. Saka the best is kutanga vakutizai. Ndiri kuda kutenda Mwari your story. Is there anything else that you want to share with us? And I remember we once takamboungana tikaita crazy moments. Dzema widows kuti there were crazy moments. There are things that you look back in your journey and you say, wakomana zvimwe zvinhu zvandakaita panguva yangu yokuudzwa kana kuti paday 0 kana kuti in the journey ndakuzvitarisa now. Ndinotarisa either ndichiona kuti pai Mwari handizoti chii chakutoitika ndanda kutopenga kana it was a crazy moment or pane pandiri kutarisa back ndichiona kuti Mwari vakandisustain kana kuti whatever you want to share pamaminutes mashoma asara. Pane zvimwe zvinhu zvandinotoshaye kuti ndakazviita sei. Inini ndiri munhu wokuti kumba kwangu with my kids every day before we go to bed tinoita Bible study. Okay. And we pray. Toenda tonorara. Ane zvaanoda kuzosara achiita zvake uzosara achiita sei? Achiita. That very day yafa murume wangu. Everyone now is gone kumba kwake. Because panga pasingararikika pamba pedu tanga tine covid. Ndakasara nevana vangu. Pakauya sekuru vangu 1
mwana uyu ajanzi yamai vangu ndiye akauya akasara nesu pamba pedu nemunin'ina wangu andaigara naye namate wangu and manheru asvika takuda kundorara hapana zvekuti panoimbwa vanhu vanorara vachiimba panga pasina tangosara nefamily yangu ndikati before we go to bed torei mabhaibheri edu tiite bible study nesuro takagumira papi pfungwa dziri kurangarira kuti tiri panhamo kana kuti ndiri kutongoti tiri kufanira kuita zvatinoita mazuva ese despite zvaitika izvi zvatinoita mazuva ese tiri kufanira kudini. mainini ndobva vati sisi nhasi here tikati ko chinotitadzisa chi ngatitoitai takagumira papi. Then everyone didn't want to say anything. Ndobva ndati kuvana ava chi. I started asking one by one. Ndikati okay, kana musiri kuda kuti tiite Bible study nhasi tiri parufu padhedhi, I want kuti munhu umwe noumwe andiudze zvaiitwa nadhedhi zvaari kufunga. Ndobva ndatanga my first boy ndikati tell me chii chaiitwa nadhedhi chauri kuvafunga unacho nhasi. Akangoti zvezvo zvokuti ndikati saka muri kutaura kuti hapana zvaitwa nadhedhi. Ndobva ndabvunza munhu wese ndobva ndazongoti alright, if you don't want to say anything, ini ndoda kungotenda Mwari netime yatakapiwa nadhedhi yatakagara nawo makore ese. Nhasi Mwari vadecida kuvatora vane reason. Sezvandinogara ndichikuudzai kuti God knows what is best for us. Zvaitwa naMwari nhasi is best for us. Is best for us. Ende vanhu vese vanga vakangonyarara, hapana ari kugona kutaura kana kucontribute. Tapedza izvozvo ndobva tanamata. Ndobva tati ndiani akanamata apa? Ndini ndakanamata. Ndichitenda Mwari. Ndakanamata ndichitenda Mwari ndichiti Mwari munoziva zvamazviitira. Imi munoziva zvakatinakira. Hamuiti zvinhu neupenzi nokuti muri Mwari. Hamurevi nhema. Zvose zvamaita izvi makazviziva ndisati ndaumbwa mudumbu mamai vangu kuti tichasvika pazuva rakaita sanhasi. Tapedza izvozvo then we went to bed. Nanhasi ndikazvifunga kuti chii kuti simba racho iroro. Ndinongoti maybe mweya mutsvene nazvino aingoedza kutondinyaradza because pakanga pasina vanhu vanokwanisa kundinyaradza panguva iyoyo. Then the following day bamunini wangu afambira mapapers kunyaradzo namainini wangu ndovanga vakutoita run around kuna identify board. Inini ngori kumba ndandisingakwanisi kuti ndifambe because of covid. Yes, vakatombonetseka vakati maiguru toita sei, bhodhi yakuda kuenda kumusha, imi mine covid yenyu tofamba nemi sei, zvinoita here kuti musare? Ndikati kusara akuiti. Ini ndinofunga kuti tipinde mota mawo nevana vangu tine covid, tinovapa chirwere, hazviiti zvakanaka. Ndikati don't worry, I will drive. And I drove all the way kuenda kumusha to Bwera. Takatungamidzana nemota yenyaradzo tichienda kumusha with my kids. Yo, ndiri kukutarisa kati. What was going on in your mind? Handizivi. But you managed to drive. Yes, mufundisi wangu akatombonditi Madzimure azviiti. Ndikati zvinoita. Ndikadriva. Yo. Kuenda kuBwera. Tikasvika kumusha usiku. Tikavaradzika usiku iwohwo because zvainzi vasingabvumiri kuti varare. Mangwana makuseni tikamuka tichidzoka because inini I wasn't feeling well. Saka zvanga zvisingaiti kuti ndigare kumusha. Ndanda kunzwa wangu zviri nani kumashure uku, but pandakazonzwa nezverufu zvakabva mwiri wa yes, asi ndakakwanisa kudriva kuenda kumusha nokudzoka nevana vako mumota. Yo, hansani ndazvinzwa.
handisati ndazvinzwa mai Madzimure. I see the hand of God. Yes. Panguva dzekumanikidzwa Mwari havatisiyi tega. Havatisiyi. Pasina aigona kubatsira kana kukudriver. You drove yourself. Yes. To bury your husband. Yes. And back. Yes. That was a crazy moment. That was a crazy moment. Ameno vadiwa vatiri nevatarisi zvatindambotaura kuti mastories aya unotoshamisika. Hoyu munhu murume afa inongonzi all of a sudden, because it was less than a week. Yes. It was less than a week from being well. You know, ameno zvidzidzo zvatingangopa vanhu vari kumba. Handisati inini ndingangozozadze zvidzidzo, but nhasi vanhu vari kuda kunzwa kwauri ndinogara ndichizvitaura mumastori evamwe. What are some of the lessons you want to leave for those who are at home, those who are watching us, the married? What are some of the lessons we can share with them? And how I asked a question, but maybe I didn't finish it, or maybe I didn't give you an opportunity to respond to it. You can respond in this instance. Young as you are, how has been the married community and you muri kufambidzana here kana shamwari dzenyu dzakaroorwa zviri right here? Ndo zvimwe zvatichida kuti vanhu vari kumba vazive kuti muchiri kufambidzana here? Whatever is okay for you to comment, please go ahead. Neshamwari dzangu tiri kufambidzana zvakanaka. Asi ininiwo se a widow. Handisina murume kumba kaini. Ndinongotambawo neshamwari dzangu zvakadini zvakanaka zvokuti handinyanyi kuzova close to their husbands as I used to before. Nekuti munongoziva tiri vanhu. Unogona kufungirwa kuti pamwe une zvawakuita. Yeti pamwewo unenge uchitori zvako munhu arichi. Saka to avoid kufungirwa, ingoita nhauro dzinorwadza. Ingosuduruka. Motamba pane dzimwe nyaya dzinoenderana nezvavapo panguva iyoyo. Yes. And allow them to enjoy their marriages. Yes. Tine dambudziko revanhu vasingadi kuona vanhu vakaroorana vachitoenda kuma-couples vachiita madina without us. But I think it's their right. Let's not bring people to our funerals. Yes. Because the journey has chosen us. Yes. We did not choose the journey. So, yeah, thank you very much for that wisdom. Ko kune vachakaroorana munoda kuudza kuti kudini? Kune vachakaroorana vachiripo vese, vachiri kugara varipo vese vari semurume nemukadzi. Ndiri kuti vanhu weka pano panyika tiri kutandara. Hauzivi musi nenguva yaunotorerwa umwe wako. So iyoyi nguva yamuri kupiwa naMwari. Ikoshesei, dananai vanhuwe. Dananai. Hapana chokuswera tichinetserana. Dananai. Nokuti unozozviona umwe wako aenda. Ngwenya. True. Kuti muripo so unogona kuona sokuti munhu haana basa. But aenda ndo paunofila that gap rokuti baba vaya dei vanga varipo. Izvi dei zvatodai. So vanhu ngavadanane mudzimba. Varegererane. Kutadza kuriko, ende ndinotenda kuti kucharamba kuriko. Asi Mwari vanotiregerera. Saka who are we kutadza kuregerera vamwe? Saka kana murume wako akutadzira, muregerere. Kana mukadzi wako akutadzira, muregerere. And move on. Nokuti kumberi uko hatizivi kuti zvakamira sei. Isu hatina kumboziva kuti by this time tinenge tisina varume. Hatina kumbozviziva. Taitotarisa tichitozosvika kuma-70 years tichichembedzana takatobata mudonzo tichitoseka takabata vasukuru. But zvakaramba. Saka ndakadzidza kuti nguva yatinayo panguva iyoyo ngatigonei kuikoshesa. Ngaikosheswe. Thank you so much, my Madzimure. So many amazing lessons from your story. And sure it deserved a place per woman to woman. I'm sure vari kumba
vadiwa vateereri nevatariri vechirongwa. Pane zvakawanda zvatadzidza, zvimwe ndio zvaburitswa, zvimwe ndio zvatangodzidza mukuona toti Mwari, inini hangu chidzidzo chimwe chiri stick for me, my take home is kushamisa kwesimba raMwari, kwekuti chikristu chinoenderera mberi zvinhu zvakaoma kudaro. Musi wafa murume kunonzi takasiyira pachaptani, totogona kurumbidza Mwari, togona kuramba tichirumbidza Mwari. Nanhasi toramba tiri mujeni yekurumbidza. Vamwe vanobva wachinja vaita bitterness naMwari, ndimi makandiregerera, ndimi maunza izvi, mablame yacho yowanda, tigoblema nehama, tigoblema zvese zvimwe zvinhu kusvikira tabuda mukati meruoko rwaiye anogona kutichengeta. Saka toda kutenda mai Madzimure nechidzidzo chamataura chekugona kuzodhiraivha. Inini that's amazing. Kuto vanhu vazhinji munhu anenge asingagoni kutozvigeza kwakuzoti kudhiraivha kunosvika uri. That's amazing. May the Lord bless you and continue to hold your hand, walk with you. Sekuimbisa kwavakaita mukati meshoko rawo kuti ndiye murume weshirikadzi, baba venherera. He will see you through. Vakabva vakutongotanga kutakura mhuri, and I'm glad that muchiri kuenderera mberi neupenyu. Zvino muri kutoita zvechikoro handiti? Yes. Kuratidza kuti upenyu huri kuita sei? Huri kuenderera mberi. Yes. Someone once said grief is not a place to park. We are just going through. Yes. Saka just keep walking, keep believing, keep trusting, because the Lord is more than faithful. He cannot be unfaithful to himself. I'm going to ask you to pray for us. If you're comfortable praying, kuna matiro dzimwe shirikadzi dziri kuda kusimbiswa, dziri kumba nevamwe vasati vaziva kutoti ushirikadzi huri padhuze navo kana humburukwa. Varume vanofirwa nevakadzi vanonzi humburukwa, handiti? Widow or widower. Even vamwe vana vakatarisa. You know, we take each other for granted in so many ways. You take your parents for granted. They are always going to be there. But life is not, haina kana formula. Demwari atiitira zvakanaka. Regai tikumbire mai Madzimure vatinamatire as we close today's program. Ngatinamatei. Baba muzita raJesu, mutsvene wavatsvene vose, mambo wamadzimambo, ishe wemadzishe, Jehovha vanogara nokusingaperi. Makanga muripo, munoramba muripo. Baba veshirikadzi nenherera. Baba tinouya pamberi pechigaro chenyu chenyasha, tichikutendai Baba this program yatinotenda kuti Ishe ichashandura upenyu hwevanhu vakawanda. Baba tinonamata mangwanani ano tichiti nyasha dzenyu, rudo rwenyu, kubata kwenyu kunoshamisa, kurambe kuchionekwa mukati muupenyu hwedu. Baba tinonamatira kune dzimwe shirikadzi panguva ino Mwari, dziri kuchema, dziri kushayiwa kuti dzotangira papi mukati muupenyu. But God, whisper to them. Whisper to them, Lord. Tell them kuti muri Mwari weshirikadzi nenherera. Izvozvo zvipinde mumwoyo mavo. Vazive kuti kana vakavimba nemi, imi Mwari hamurambi makanyarara, uye munosvinurira shoko renyu kuti murizadzise ramakataura, kuti muri Mwari veshirikadzi nenherera. Vavimbe neshoko iroro chete Baba, vazive kuti muriko. Baba tinongonamata kuti kunyangwe neavo Baba vanogona kunyangirwa newo ushirikadzi unongouya Baba usina kugadzirira, vagonesei Baba kuti mweya mutsvene uvanyaradze, mweya mutsvene uvatungamirire, uvavhumbamire, ubate pamusoro peupenyu hwavo. Mazvita enyu mutsvene, mazvita mambo, mazvita Ishe wemadzishe. Tanamata nokutenda muzita raBaba nemwanakomana nomweya mutsvene. Amen. Amen. Thank you so much, my Madzimure. God bless you. Thank you, viewers and listeners. God bless you abundantly. Until we meet by next show.